patoipa udhara So you're saying Watotengesa marights ako. you've already sold watotengesa your, marights ako kana wagona kugara pamba if you've been and able your to stay wife at is home, going to work and your wife and is she's going to work. bringing money and giving it to you and she's supporting the Okay, saka family. ndatengesa. Matengesa. Mukadzi watenga. and the wife has purchased. Mukadzi Tinozwisisa. We want to We need understand. to know. All right, mirai. Hold on. naye mkomakenzi panyaya iri kutaurwa naprofeti namama apa profeti havasati vapa maonero ava kwemurimi munoonawo sei panyaya mungaitsemure sei nyaya iyi nyaya iyi ndichaipindura ndakadai. Pane zvinhu zviviri zvinoti pane zviri kuitika nezvaifanira kunge zvichiitika. Handiti zviri kuitika ndozvanda kupindura izvozvo. Zviri kuitika ndezvekuti mudzimai anogona kuwana basa, murume asina basa. Ndizvo zvakatonyanya mazuva anaya, nekuti unotoona kuti mudzimai uyu mupurisa, mudzimai uyu ndiminista, mudzimai uyu ndikanzela, anenge achitori pabasa ipapo. Murume wake pane dzimwe nguva anenge asina basa. So one of them said to me, I'm having a problem with my husband. I am the one who is working and I don't have a problem with that I am the one working. But the issue comes when I get back home. I would have asked him, kuti pandinenge ndiri kubasa So while I'm at work, ndanchikumbirawo kuti uzondiburitsirawo muriwo mufriji. can you please just take out the relish from the fridge? Kwete kuti ubike, Not that you should cook it, but kungoburitsa but just taking it out of the fridge. indozouya nchita sei And then I'll come back ndichibika. and cook. But the thing is anenge ari pa Mati ndo mviro dzekuzobika idzo dzanditi. That's the journey that starts off into that ends the up in thing cooking. is anenge ari pa PlayStation the whole day kusvika ndadzoka. Until I come back Pandinodzoka kumba When I come ndinowanika muriwo usina kuita sei. I find that he hasn't Iswa taken pambo. the meat out of the fridge. Pamba pane mabasa anenge achida kuitwa. Kana mudzimai wako asipo ari kubasa, zvakangonakawo kuti umubetserewo murudo asina kumanikidzana. Wega unofanira kutoonawo kuti zveshuwa ndini ndasara pamba, regaiwo ndibatsire mumwe wangu, sezvo marriage kana kuti wanano kuri kubatsirana. Asi paurongwa hwaMwari anofanira kunge achitobatsirwa murume, kwete kuti unofanira kunge uchibatsira mudzimai. Right, ndosaka ndati izvi ndo zviri kuitika, asi pane zvaifanira kunge zvichiitika. Zvaifanira kunge zvichiitika ndo zvandakuchitaura iye zvino. Ndichachanga nekutaura makarekare mutsika dzevanhu vatema, mukomana kana asvika panguva yekuti ava kuda kuwana, aitarisirwa kuti apinde musango oraya shumba kuratidza ushingi kuti ini ndakukwanisa kuzvimiririra uye kumiririrawo vamwe. Naizvozvo vagari vemunzvimbo vaimubvumidza kuti awane hake. Mazuva anaya vanhu vakungowana zvisinei nekuti anokwanisa here kuzoriritira. Pane dzimwe nguva anenge achitarisira kuti abatsirwe nevabereki kana nehama. Izvozvo hazvisiri izvo. Ndizvo, all right. Kana manga murimiwo murume. If it were you who were the husband, Ndini ndiri kushanda, ndini mukadzi. and I'm the wife and I'm the one who's working, Ndobva pamba makarara. and I come from home, I leave home when you're sleeping, Ndodzoka. and I come back home, Radoka. the sun has set, Ndosvikira pandiro and I come, and the first thing I tend to dzanezuro kutanga kusuka. is attend to yesterday's dishes, Tanga dirty kutsvaga dishes, chokubika chandakatenga futi inini mukadzi. looking for what to cook, which I myself purchased as the wife. Ndobika, And then I cook it, ndokupai. and then I give it to you, Imimi ndimi murume. and you are the husband. Muri kunzwawo kuti pane kunamatawo here ipapo, pane Do you umwari feel like here. there's any godliness? Mukufarawo nazve Are here you semunhu happy about wemurume. this as a man? All right. Okay. Kunamata ka kuripo There Okay. is prayerfulness. ipapapa in this pane place. kunamata. There's godliness. Zvekurara izvi
This issue of sleep, zvakudhipenda nekuti zvakatangira kupi. it now depends on when it started. Okay. Munhu umwe chete yeyuyu pamwe wakangouya akatongorara. The same person, maybe you found them asleep. Toenda pane chimwe chikamu. Zvaifana kunge zvichiitwa ndezvipi? Munhu wega wega mutema kunyanya muZimbabwe ane nzvimbo kana kuti ane land, ane paane munda. Ende munhu wega wega mutema kana achida munda anotomuwana nekuti munhu mutema wemuZimbabwe hakuna munhu asina kumusha. Tese vazhinji vedu katarisa zvitupa zvedu pane pakatonzi sabhuku namambo kuratidza kuti tine kwatinobva. Ende kwatinobva kune land isina kana ari kumboshandisa. Saka zvaifanira kuitika ndezvizvi. Munhu aifana kuraramiswa neivhu kureva kuti anofana kudya zvaarima. Kana iri nyama anofana kudya nyama yembudzi yaakapfuya. Kana chiri chingwa anofana kudya chingwa chegorosi raakarima kana kuti chewiti yaakarima. Kureva kuti upenyu hwemunhu haufaniri kubva pamari yaanoshandira, asi upenyu hwemunhu hunofanira kubva pazvirimwa zvaanenge arima. Mudzimai wako achikubetsera, iwewe uri mutungamiriri. Nekuti mumusha imomo mumusha nemadzibaba ako. Saka vanhu vakavhiringidzwa nechimwe chikwata chinonyeba zvikuru kuti upenyu hwako kuti hunge hwakanaka unofanira kunge uine mari. Unofanira kuenda kuchikoro wopasa woita degree wozowana basa. Izvozvo zvaisa vakawanda padambudziko nekuti vanhu vazhinji sekuziva kwandinoita vane madegree acho asi havana mabasa. Vanhu vazhinji kunyanya vana vechisikana vanogona kurumbidza kuwana mabasa nekuda kwekuti vasikana system iri kukurumbidza kuvarerutsira vowana mabasa kudarika vanhu vechikomana. Ipapo ndo patotanga dambudziko racho. Asi kana iwewe une munda uri mamboka. Ukatarisa kune dzimwe nyika munhu ane munda anotonzi landlord. Lord kureva kuti unenge uchitori mambo mufamu mako. Saka naizvozvo vese vanhu vari mumadhorobha ndinovakurudzira kuti kana zvichigona ita inonzi rural investment. Chikafu chaunodya ngachibve muvhu. Boora bowl pamusha pako, isa masola kumusha kwako, vaka mansion kumusha kwako, kwete kuswera upedza nguva uchitengeserwa kastendi kemutown kanodhura kadoko futi kanozopwanywa kana wavaka. Izvozvo hazvishandi. And after all, kastendi kacho hapana pekurima. Ende uchada kudya uchachiwanepi chikafu paunogara pasina munda wekurima. Ende kubasa kwacho hauna basa racho. Saka chikafu chachiwana kuti uchapedzera wakuita vending. Asi zvandinokukurudzirai vana vevhu, ini semukoma wenyu kana ndichikurudzira vechidiki, ndinokukurudzirai kuti vanin'ina vangu, kunyange imi madzikoma naNababa vakatora nzira yekurasika, ndinokukurudzirai kuti izorangarirai kuita rural investment. Uchaona kuti dambudziko rese rekuti mukadzi anoenda kunoshanda achiwinza mari mumba rinenge rapera. Bopoto rese rinopera nekuti chikafu chinorimwa pamwaka mumwe chete chinogona kukwana kuriritira mhuri yako for the next 3 to 5 years. Saka ukarima mwaka wega wega kureva kuti kukazoita drought kana kuti natural disaster umwe mwaka kana kuti rimwe gore zviyo zvako zviregedza kuibva zvakanaka, unenge une chikafu chekudya for the next 5 to 10 years. Saka hapana chinogona kukuvhundutsira nekuti vanhu mazuva ano vari kuraramira kudya. Ende sezvandataura kuti mwaka mumwe chete unobudisa goho rakanaka. Saka ukarima mwaka nemwaka zvinoreva kuti uchatengesa chimwe chikafu chacho. Ende tora mukana uno wakazara vanhu vasingadi kurima. Pauchakohwa wotengesera vanogara mumataundi woita mari. Mari yacho woishandisa futi investment yepamba paunogara. Vana vaunozozvara ipapo, vana ivavo vanofanira kudzidza kurima mufamu. Kana achida engineering, anofanira kuita engineering to better the farm method yawagara uchishandisa pafamu pako. Kana achida kuita zvanoda kuita, ngazvive nechekuita chebudiriro yeivhu rawagara utori naro nechekare. Ndiyo dzidzo ine budiriro nekuti idzidzo uri kuprepare mwana wako kuti asolve yatinoti real problem, kwete ma illusion problem. Don't teach your child to save someone's problem whilst iwewe wacho utori nedambudziko rinoda kuaddresswa.
ipapo ndo patiri kuita problem nekuti tiri kuluza a lot of money muma-investment education isinei neupenyu kana nemagariro edu sevanhu vatema. Ipapo ndinowanzokurudzira hangu kuti hurumende dai zvichigona yapagadzirisa ipapo. Ndo pane dambudziko guru. Saka nhau yese yemakakatanwa mumba yekudhonzerana inopera kana tikandogadzirisa pasource yeproblem. Ndo pfungwa dzangu. Chero zvavo prophet vachizopa mafungiro avo munyaya yacho, ini sedunga munhu, semukoma wevanhu, ndo mafungiro andinoita. Motibatsirawo mucomment section kana mune mamwe mafungiro anogona kukunda angu kana kuti anogona kuwedzera pane zvandataura. Ngatibonzwe kuvarume, naye varume. Men, let's hear from you. Pane chakaipa here kuti zvausinawo basa. Is there anything wrong with the fact that maybe you don't have a job? You're staying at home? Kusuka ndiro. Is there anything wrong with washing the dishes, washing the clothes, chaira mumba, cleaning the house, nekubika, and cooking? Urikuwacha nesipo yatengwa na amai. You're washing with soap that she has purchased. Urikutsvaira nebhurumu ravatenga. You're cleaning with the broom that she nyama yavatenga. And you're cooking the meat that she brought. Toda kumbonzwa kuvarume mbotaura fambisai microphone. I want to hear from men. Let the mics rove. We want to hear. Yes, thank you, Papa. Thank you, men of God. So my contribution to this matter is, as for me, I've just gotten married and I used to be a bachelor, okay? When I was by myself, I couldn't even cook for myself. And also, my outlets are kunze. I would often eat out. And also, recently, few months ago, my wife and I masungiro. I was dying of hunger. And yet he's right there. All right. Okay. Okay, so I wouldn't expect to see this will be in the start those bigger than the one. I wouldn't expect that if I would start cooking now when I felt to cook for myself. But do you have nothing else that you are able to do? I can write or maybe my noodles and some funny stuff that are easy to cook. Okay. Are you not able to do other things like the cleaning, the washing of dishes? Also, it's a matter of it's also a matter of what I'm now used to, where I have somebody doing these things for me. But when it comes to my roles and responsibility, I do them properly. Maybe it's an issue where I'm accustomed to having somebody capable already there. All right. Because we have cases where the wife can be sick. You can't look for somebody to come and cook for you only at that time. What do you do if your wife has fallen ill? Yes, Baba. Yes. Bring the microphone close so we can hear. Right, wrong, or we don't want wrong. Right. We don't want to say it's wrong if it's right. We don't want to say it's right if it's wrong. Yeah. How are you, prophet? The way that I see it, this issue of household chores, I don't believe kuti anonzi ndemunhukadzi kana ndemunhurume. I don't believe them to be tasks that are based on gender for men or kana muri vanhu vari muwanano. If you are people in a marriage, that's love. These are just tasks. Harisi duty nyangwe zvisinei nekuti pamwe musi iwoyo ndiri paoff ndinongokwanisa kubatsira adzimai vangu.
If it happened that on that day, hazvina not kana at work, dambudziko haisimbori nyaya I can help my wife. It's not an issue. ndomaonera ndozviita weni That's the way that I see it. panga ine dambudziko ende wese still munenge mamboswera muchiitei baba What will you really be spending your mukadzi ari time doing? kushanda ukoko If your wife is the one working, wokuigira grosari bring wongodya home the chete grocery and all you do is eat. aiwa munorovana chete nhasi. Today is going to be Ndiani trouble. anopesana naBaba ava murume? Who is it that sees it differently from this man? Thank He's you, also sir. a man. Similar opinion. Thank you so much, Prophet. Thank you so much, Prophet. I think kuti Mozoya kune baba pane vasumuka apa. And then you need to come here, somebody Ane standing point here. ndikuvanetsa. He's got a point Vayazosumuka that's really- vasumudzwa nayo. That, I think kuti challenge inozonyanya kutanga pakuti ndiri kudzidzira kuzocleana kana kuwacha kana kubika basa ratopera. I think the challenge Kwanga comes. kuri kuti zvinhu zvandinopota ndichiita If it amai was- vanonoka kudzoka It was something that I was used to doing. kana kuti vaenda kubasa inini ndatanga kusvika kumba zvinhu zvanga zvisingafaniri kuzondinetsa kana basa richinge rapera. It wouldn't be a challenge when Then the job is over. The request yandandinayo baba ndeyekuti tachikumbirawo kuti My request was murelease kana kuti a word of prayer to those men who are really willing to work but things are zviri kungoramba zvisikuita If you because can it's so embarrassing release a word of to prayer for have- men who want to work but are not able. because it's so embarrassing to have a woman taking care of every bill pamba iwe munhurume uripo And yet you saka are kune there vamwe as a vanhurume wekuti they really want to work but There are some zviri men who want to kutongoramba. work. May you kindly release a word of prayer Sure. to those men. Iri kudzokera panyaya yatataura iye kuti It's coming back to the issue we hazvina said. basa kuti mudzimai auya nemari. Well, it doesn't matter how much money your wife brings home. Murume anotongoramba achichemera munamato chete. As a man, you will continue wanting this prayer. Unotongokumbira munamato You will chete. ask for this prayer Because unozvinzwa kuti this is not normal. because you will feel it that this is not normal. Why? You are responding to the original intent of God. So it's good if you keep feeling that way. Ndizo feeling iyoyo That ndotoipromota feeling, I promote it. ndotokorokotedza ramba uchinzwa izvozvo Even usasvike congratulate you. paunozorora Continue feeling that way, don't rest nekuti mudzimai ari kushanda. simply because your wife is working. Thank you so Whether much. mukadzi ashanda Whether she's working oro azoregedza, or she has stopped working, still pamba pafanire kufiwa nenzara there must not be hunger in the nekuti home mai havachashanda. simply because she's no longer Baba working. vakasashanda chero mai vachishanda If her husband is working, even if the wife is working, panofiwa nenzara futi. Zvese zvichitengwa naamai. everything being bought by the Ndizvoka. wife. Because vane maunziro avanozviita Because there's a way that she brings this, ekuti munofanira kuramba muchatongozviziva where you know pamba ipapo kuti ndimai in this household that it is the vari wife kuprovhaidha. who is providing. Zviri mukugadzirwa mukusikwa. It's in the way they were made. Hapana zvavanogona kuzviita madzimai kuti zvinhu izvozvo zvisave that way. There's nothing that they can do about it for it not to be that way. Hapana. There's nothing. Vanotongoona submission aichi yakutongonetsa. They'll just start to struggle with submission. Inokaruka yakutongonetsa. Vanonga vachitoda kutosubmita but They will kana want to vangone submit. more money inenge yakutongonetsa. But the moment they have Vanosubmita. more money, they struggle. Hatisi kuti havasubmit but kuti anenge achitambura chaizvo chaizvo. We're not saying she won't submit, but she will really be struggling. Saka ramba uchishingairira So continue to kusvika strive wawana zvokuita until you find something to do. uprovide.